Right, kune vachiri kuti bata regati tori mukana wekukuchingamidza imhoro ikaziwai makadii kuri seiko kumatimana enyika kwese kwese kwamuri zita ndonzi TJT1 tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinenge tichibata zvedu nyaya dzakasiyana siyana patinenge tichiita hurukuro nevaimbi vakasiyana siyana. Nhasi taita rombo rakanaka takomborerwa tatsikwawo nejaguru ndofunga vanhu vazhinji munowaziya mukoma Franco Slomo vari muno nhasi mustudio. Regai tivape mukana wekuti wakumhoresei mafans acho mukoma Franco. Aiwa ndoti kwazuwai mafans. Nhasi tiri tese namukoma. Yes. Vachibvunzawo zvimwe zvezvinhu zvamunenge muchida kuita sei kuziva ichokwadi tiripo nhasi. Aiwa, thank you very much mukoma Franco, tinokutendai nekutitsikawo zuva ranhasi. Right, kambokenenge ndichiridza kamukoma Franco aka kanonzi chiyaka ndikarini kambwa kanonzi chido ndike gore rineri ndakabuditsa ari 2 ari masingu. Okay. Ikaka kanonzi chido nekamwe kacho kekuti mwana wamai. Okay. Saka ndakangotongoti vanhu vakamirira album ndikandimbofanira kumboapa izvi vachiita se vachiteerera album ichiita se ichibikwa chazvo zovako. Alright. Pamazuva apfuurapo mukoma Franco ndakambonzwa kunge makakanda masingles mangana makakanda mairi. Alright. Iyo ndo imwe yacho iyi. Alright, aiwa ndinotenda mukoma Franco. So muri yeZimbabwe vamwe wangade kuziva kuti mukoma Franco zvakamira sei panyaya yezvemumanzi, wari kutopfuurira mberi zvekudaro here nemangoma? Aiwa, hatisi kudzorera mushure. Bhozi Mwari vatipa chipo ichocho kuti tichishandise. Okay. Saka kana uinacho chipo chacho haudzokera mumashure, unoramba uchichishandisa kusvika chaipo paunenge uchishuwira kuti right ndazopasvika paipa ndaishuwira pai. Alright. Aiwa ndinotenda mukoma Franco. Saka tisati tabata zvedu dzimwe nyaya dzakasiyana siyana, mataura imimi mukati album riri kubikwa apa mambofanira muchitigadzirisai muchiti chimbonzwai idzi. Album rakamira sei, toritarisira rini album? Album so far regai nditaure ndichiti ndichazonyatsotsvaga date tanyatsopolisha zvese. Okay. Tozoona kuti tikaibvise zvarini. Asi gore rino here kana kuti iro gore rineri. Okay. Bhozi maalbum aya achauya ari 2 yegospel nesungura. Okay. Alright, gospel nesungura. Ngei mada kupinda mugospel mukoma Franco? But gospel kuna na mai moyo kaku gospel. Aiwa chipo zvinoitika ndezvekuti pakufunga song pepa pane imwe song yekuti wega unyatsoti song ikega inotoda igospel inotoda kufamba yakadai so. Aiwa iyi inoda kufamba yakadai so. Alright. Aiwa ndinotenda mukoma Franco. Right. Mukoma Franco takakuonai kubva muchitanga kufamba mega muchizvimirira riri bendi renyu muchifamba muri mega. Right, ngatichimbotarisei isusu mukoma Franco pamunonyora masongs enyu ayaya munoita sei? Munotarisa zviri muvanhu here? Munorotswa here? Munomagadzira sei masong enyu? Zvinoitika manje ndowanzotarisa zvinenge zvichiitika muvanhu nepapo pacho kuti handinyore. Okay. Ndogona kunge ndichingofamba tofamba kudai ndogona kutotanga kutoenzwa song kutokumboza imwe song nditofamba kudaro nekudai ndofunga ndomawira anoita masongs acho. Okay. Ndichidzwa kuti nyai zvafanana nesong iyoyi yamaridza vanhu vakati one day vandakasangana navo vachinzwa vachitaura nyaya uzoti isusuka sekufamba kwatinoita kuti toenda napindura kopi ozonyatsozoti but wainyi nyaya ika ndongoinzwa kwese kwese. Saka ipapo ndopamwe pacho patobva tatora izvozvo zvacho mobva matogadzira so. Bhozi iyoyi kune vakainzwa handine vanhu vanosvika zvekuma30. Okay. Zvekuti munhu anenge anofona handiti obaridza kuti ngoma Franco munoziva kuti song yenyu makaimba inini. Kuti akaimba iyoyo ndaikuziva here kuti asekita sezvo. Aiwa
zvamukaita apa ndo zvakaitika kwandiri. Mumwe anofonwa idedza kuti ndo zvikutoitika kwandiri. Mukuona manje chokwadi. Saka ndo zvatikatoona kuti saka hey ngoto uno mudzimba vanhu varongogara sakaita se wakarambana kare. Sandokomboza kwandakabva ndatoita song iyoyo. Alright. Nekuona futi mufambo imomo. Imwe yacho inonzi mwana wamai. Okay. Ndine vamwe vakati vanotosvika kuma5 zvezvi zvekuti unongochivirana nemunhu achitaura kuti awana chidini inini mufana wangu inini amira kutongoita zvekuti hatisi kutotaudzana izvezvi ona kodai obva wazoona mumwe asiri uya otakavedza kuti ablazi yangu inini mheni uona kuti sei pana munhu akuti pesana nemukoma wangu obva wazoona kuti ndikuramechinzwa ngida kuimbwa nyaya iyoyo. Sandokukomboza kwandobva ndatongoita ivapo. Alright, matogadzira song. Alright. Ndizvo chaizvo. Aiwa, tinotenda Mukoma Franco. Saka vanhu vacharamba vachitapirirwa. Saka bhendi redu kusvika pari zvino Mukoma Franco rakasimba sei? Kusvika pari zvino ndingangoti kumashuro ndo kungakati remi asi nepandava handingati zvabho but ndendichitarisa nekwandikabva at least pandava kapaka pari nani ende neshungu dzekuramba kuti aiwa panani but handisuda nani ndoda kuti pasvike chapo chaipo patoti aiwa apa ndo pamba neshungu dzangu ipapo. Right. Chokwadi. Right. Takatarisa Mukoma Franco kunyaya yekusungura. Tiri kunzwa vamwe vaimbi vamwe vachiri kusimuka mune zvemumanzi wane kamwe futi kakugunun'una kakuchema like kuti kusungura kuri kuita kunge kune kakutsikirirana kekuti mumwe akada kusimuka obva aiswa pasi. Chingava chiri chokwadi here ichocho? Ichokwadi ichocho. Ichokwadi ichocho ndofunga ndakambozvitaura. Okay. Ndichiedza hangu kuonesana kuti problem iri kuitika muno muZimbabwe amukwanisi here kuitawo sezvinoitwa dzimwe nyika. Okay. Mukada kutaisa kuti South Africa vanosapota music yavo. That's why mukada kutaisa kuti izvezvi zvaizvezvi ngatimbotaura kuti the war right nyika yese ikurova mapiano zvichibva kunokuti ivo varidzi vacho vanosapota music yavo. Mukada kutaisa kuti kana Zambia kwese vana Malawi kwese avadaro chionai manje kuti vapfanha muzati unotoemura sterek zvinotooneva vanhu vezanzwa kuita sei vanotsigirana so kana pakanzi uya kulonjaka unoona vese vanoita wanouya. That's why unoona kuti ivavoka vakuita kunge vakapenga sterek but vakautoonera kuti sungurai toda kuisira pasi maybe pamwe vakabonyansona kuti iwo ozvionera kuti sungura kukadzara godo saka isusu tikabatana isusu tinobvudza pasi ende icho chiri chokwadi mukaona zvokuti dai taikwanisa kuitawo sezvine vosa toti vana kava tikakundwa here kufunga nevana saka izvozvo ndo zvatototi chifungiro changu ndechekuti sungura kudai takwanisa kuita se kubatana kuti miziki yedu irizwewo kana kwese wozi sungura yakaoma kuridza ndo miziki yakaoma kuridza kudarika hai imwechi miziki yese pane kuda kwokuti isusu wacho nekuitirana godo kakwe aiende kumberi inoramba chingotendera tenderera panzvimbo 1 asi tikakwanisa tichitsigirana tese tichitoti wazi muno ndiye zvimwechi zvandikaona kuti kune mafanzi ekuti anotaura kuti ndongoenda kwaFranco chete kana pakatonzi ninga kuridza pasera apa ndingasvanya zvangu ndatoda asi kana ari Franco apa ndiye cheta unoita se wandiri kuenda chitarisai kunyika ichi ndinototi nana Zambia kunana Congo ndase kofa akaridza anozadza pakauya Werasoni semuwani ivavo vakapinda wanouya futi wachitsigira futi ukuzvikona manje saka muno manje ndo patikuita se patozurayira ipapo kuti munhu andoti hai ndongoenda vaningi chete. Alright. Saka tinoenda kumberi sei sungura yacho inoenda kumberi sei vosi sungura ndo miziki yedu isusu kutaura chokwadi chokwadi inini hapana pandichemba kana
mapiano aya kudarika varidzi vayo hazviiti kana iwo hapana pacharidza museve kudarika isusu wacho tochiziva kuti museve inofamba yakadai but mukada kutesa kuti vamwe takutotora miziki yevamwe vanhu takutokwanisa kuita sei kutoimba kuno kutodarika miziki yedu isusu saka ndo pandikaedza kutaura kuti apa tikuyemera chitoti kudai ipapo patarisiswa sevamwe wangu vari muindastry yesungura takwanisa kupaongorora kuti toita sei nekudai nekudai ngatikubata naye tikudai ndinoimura Stereki ndokugara ndakaona Stereki kuDRC Congo so mukadanyatsotedza kuti muimbi wese ane zita kwekwe life yake chocheka anenge ane life yakanaka usikaiti kunyangwa kuti ngotanga chashaya nekuda kwokutsigirana you see saka ndozvandiri kuchemera manje kuti munomude isusu wesungura taedza kuita zvinhu zvakadaro chita makolab tichiita se zvichitongudai tichisimudzira music yedu asi imi pachenyu munombokomunicatawo here sevaimbi kuti shamwari uya timboite collab kana munongoita mazvake kangoma kemugomo aiwa zvinotoitika Stereki kuti aona tadi kumboda so tadi kumbofambawo takadai so zoona tokudai tukabvawo tofambawo toenda kwakati toenda chakati saka unoona tosangana nemweka kuti aiwa bo aiwa zvinoona kuri kuima aiwa iyo izvo aiwa tinoenda but uchizoona manje kuti kwatiri kudai soka unyatsona kuti munhu ashe statement chokuti iwo pachavo kana uri munhu ane brain manje wega unobva utoonera kuti apa manje ndikutongonetsa angochi munhu aita saka unotongopedzera ongoita mukwana manje zvinoitika saka kutaura kuti umwe neumwe anenge achida kuita zvake mapaona manje saka kubatana chaiko kunenge kusina but inyaya yekungoti izino irema yongoti mukoma Franco akafona kuti anoshata ine ngatiita collab otaiwa ngatirambe tichifonerana but unozongoora moyo iyo manje avazizive manje kuti zvazvinoita ndezvekuti ukasimudzira Franco iwewe handiti Franco akasumuka zita rako iwewe runokurisa kunyanya Stereki kutodarika munhu wese mumwe nemumwe wega anotaura kuti mwana totenda Mwari ude mawedzera makomborera nhingi zvechokwadi tesango pastage yava kuzodai because mablessing anenge aitouya kwauri iwe uri kubatsira iwe ichokwadi munopiwa zvenyu mese but Mwari havaite zvokuti vape uyu Stereki ousumudze kuti vape uyu zvakanyanya kudarika kudarika uya izvo saka pane nyaya ipapo saka imimi mukoma Franco tiri panyaya yesungura muri kuzviona sei sungura because tikada kutarisa musambo wesungura handitika sungura kana muchinge muri pastage paya masongo enyu imimi muchimaridza ngatimbotarise hedu songo yenyu one yamakarekodha inogona chisvika zvekuma 12 minutes kana 9 minutes handitika but wakomana vanoimba zimudhanzo masongo avo ma2.5 minutes akashoma kuti songo yezimudhanzo isvike kana ku3 minutes handitika but malive show avo nemalive show enyu kana kuti totarisa kusungura nekuzimudhanzo vanhu vezimudhanzo vanoita kungefanika vari nane tane vanhu vesungura muchidimbu ndoda kuedza kuti vanhu vesungura mukada kuvatarisa zvinhu zvavo zvinoita kungefanika zvekutamburira Stereki nguva zhinji chingava chiri chii chinosakisa uchidaro saka muona manje kuti tinodzoka paya tadzoka paya patabhotaura paya miro inongouya inondobata ipo paya kuti vanhu ava vakaona vakabatana kwanise kudaisa ndosaka chimukutaura kuti avaka zvikuratidza kuti standard yavoka iri kudai uku kuchiita se kuchidzika saka manje vanhu vasikazviona kuti aiwa tarisei kuti vanhu vakabatana avaita negodi unogona kuona sometimes mumwe achitukana kana ti nemumwe andini zvezvekuti unotofunza pamwe avachi avaonani otozofuma mangwana otozonza kuti iwe vona vanhu vakaitukana naye vakaita somwezi mukuona because ndaimbotesa pamashurapo pane hanza mapana hanzi ulengende nanzi madodide vanenge
Vanaka handiziva hangu kuti chinge chichokwadi nekudai bhozi abo social media unongochiona ndizvo panika kunetsana kavaita but mukandotesa kuti iko zvinezvi vakaita song vese iri kupisa izvazvi okay vakaita song vese yes but kumashure uko waimbo kumashure uko ka kutoti zvandakatunzwa ndakatofunza kuti havachatokana kusangana vasangana just but mwedo sesa kuti wanhoga vanoita song because vakatongoshandisa bhizinesi kuti aiwa zvakadhakwa mani zvekuti usoera tikuti tichitukana aiwa ngatisvage mari ngatichanini zvekutukana nezvi isusu ngatisvage mari that's why vakakwanisa kuzeta se zobatana ita se manje kusungura kune nyaya kusungura kune nyaya because tikazvitarisa pamwe pacho mukoma frangu handiti tinoona isisu munhu wemuimbi takakutarisai imimi muri vanhu vanoimba music munhu mazuva ano ndosaka muchiona kune tumaredhiyo tuya tinonzi tuma-bluetooth speaker tuyatu munhu pese paanenge ari kashoma kuona munhu asina ka-bluetooth speaker kaya anenge achitoteerera music saka music yacho manje imimi vanhu vesungura kunyanya mari yamunobhadharwa imimi muchiita show ndo mari inobhadharwa futi wezimudhanzo kana kudarika pamwe pacho wezimudhanzo wandiri anogona kutobhadhara kutodarika iwewe une bhendi iye ari hwanika anogona kutobhadhara kutodarika iwewe une vanhu kana 10 iyangori neridhimu chete ridhimu yacho ukanyasotesa kuti anongoti mbijana bati pola avitana pane imwe song but maseconds zviza kuti pola you see saka ipapo mukomafrango maonerenyi panogadziriswa sei ipapo because sungura umana sungura haina kutanga nasi sure yakabva kudhara plus sungura ka haiperi sungura haiperi ukadonyasa zvisaisa futi kuti sungura haiperi ka ukatesa kana mashozi ekuti mashozi anenge ane vafana ivavo ndanzo nesungura wega unotozonzwa kuti pakapinda sungura so pane zvinotoitika muvanhu ichokwadi kunyasa kuti unoti wana manje munhu wese amumudi mechi but manje vakaonera vana kuti saka muchidimbu tiri kuti wafana wezimudhanzo wakabatana kudarika wekusungura chokwadi ichocho saka batana yakomana itai kuti kutongozvinamatira kuna musike kuti amwani dema mapfeka mumwe nemumwe kusanganisira oneni wacho mumwe nemumwe anoidza museke kuti tikwanisa kungoita chipfungwa tingoita chinhu imwe cheteyo bcause pane pamwe pekuti sekurarama kwati kuita tiri pakutsvaga mari ndizvozvo but isusu manje kusungura tinokoshesa kutukana than kutsvaga mari you see pane pamwe pekuti wegewe unokwanisa kuonera kuti but chini ichocho tikadai imari yakaipaka but choona manje kuti zvawafunga zvezvi kwanza dai kuti zvizoitika nekariwawari ndino kuti kune umwe kuti vandoshuvira kuti hakana ti tomboonawo frango ichi kandi show ya frango naningi you see vanakatoshuvira zvoroti iye frango naningi wachoka pamwe wakatoita shoka azvishamisi pabango zvitonza kwetiki vanhu vatadza kukwana vamwe vakatozara panze saka manje zvakuda kuonera manje tombosiya kunetsana kunze toita zvebasa aiwa ndinotenda koma amwe imimi pachenyu munomboitawo here makolabho zvenyu nevamwe vaimbi seni manje neni ndifune kuti handimunza ndikutaura kuti batana kusoso kuita seka ina nditorambe collab uye saka tondapocha kuti ngomanda kuti ita collab soso ndotomoti bo ende iye akabudira kuuya tongoita iye akatozongotadzawo kuuya inini kuno kune chiti akanditi kana ndagadzirira isi saka ipapo manje apo ndopane nyaya tomboti tomboti mukoma frango imimi mune bhendi renyu handitika zvese zvakaitika kumashure uko zvakaitika zvikadini zviyazvi zvikapfuura mafans obva ati mukoma frango chimboitaiwo kolabu namudhara nababa Alec Macheso munoti chiinazvo mafans akumbira
Aiwa, inini ndikatoti inini wacho nditori vamwe vemafanzi vayo anoshuwira izvozvo yekutoita mapanzi ndikupanza shona yangu munyatsaibata muchaibata dzokorodza ifuti ndiri munhu nevanhu vacho ivavo vanoshuwira collab iyoyo alright zvekutoti muri kutoidawo collab zvakatonyanya stereka saka mudhara makambotaurawo naye here kuti mudhara chimboya timbogadzire one song zvaimomboisawo voice renyu kana pasong yangu pane pandikambotaura so nditoti nditoda collab mamori akatoti aiwa bo zvese zviri correct iwewe unouya totoita kuda ukazvitaura kudhara takatochiita izvozvi watinokataura uye saka ini ndotokutongoza maita kuti maybe pamwe inguva ichazosvika hayo kuti right zvawashuvira zvezve zvazoitika zvazoitika nhasi alright aiwa tinotenda mukoma Franco saka tichitarisa zvedu magariro amakaita kana kuti maimbira muri kuita nemaimbira ari kuita Baba Macheso because social media pamwe pacho ndakaona kungefanika inodhumanisa vanhu inoita kungefanika pakati penyu naBaba Macheso ponoita kungefanika pane ruwengo because vanhu vanocreata chinhu chaatongocreata obva atokanda pasocial media akugadzira daka zvekuti munhu asingazivi akaona anofungidzira kutoti ko Franco na Baba Alec Macheso wawirirane sei pane imwe post yandakatomboona musi unoyu zvichinzi amenoti makasangana naye richinzi Franco ari kurwara chichi makamboiona here ndakaiona makaiona ndikatoseka ndikatozoposta kavidhio papeji rangu Facebook ndichitoseka ndichitoti ukaona usingaitwe zvinhu izvi ziva kuti hauna chitomerere asi kuona uchiitwa zvinhu zvakadai ibva waziva kuti unopisa bcause munhu haangangoni kuti munhu achingofamba ubva atotora foto ubva atotanga kutogadzira bcause anoziva kuti nyangwana akaona munhu isatangani kuti ndiani andimuzivi but ukatoona munhu achikwanisa kunge achigara pasi kutonyatsogadzisa chiya kuti dakuchisota tumira mukona saka ndo pandikazotaura ndichoti mwana zvazvinoita pamwe pacho pakutoda futi wanisa malikes aya wana kuti ndikangokomenda izvezvi handizonyara here mangwana ndichoti iwo unogona kutotanguridza kuti chiona zvakare uchibva ipapo ogoona andipasika andimutaura utoona ndakatogwinya nsenewe unofila sei ipapo kuti pepe ndakatokomenda kudidza kuti yazokaona manje andikana kugona chamusika kuti zvinhu zvekuti zvinotogadzirwa zvazvesaka inini hangu kachenda sa ndichitozoseka inini takatozodzidza kuti ona usikaitwe izvi zvinhu izvi aivana asi kuona chiitwa zvinhu izvi wototi uri uri kuririra chaipo azviitwe munhu asingarire zveshe senini ndinge ndatozvijaira inini manjeshi ndaijaira ndosaka makuona mukanyatsotirara mashoko andikaimba handipana muvengi pepe mungona pane tichi vangatuke vangadini zvavo iwe urambo ichi unyerere minduro yako inofanira kuonekwa nebasa ichokwadi minduro yako iweye unongonyarara chete kuzeso ozobhilivisa vanhu pabasa pachinhu chauchabuditsa zvekuti munhu anoti arume mawana mukunzwerawo mukwane here icho kwane hera bcause kwatedzera vanhu vevezvokwadi vanokurudzisa hope kuno munhu kuti anogona kutotaura zvekuti wega wasvika kumba munhu kutotaza kudya sadza chochiva kuti arege ndizvisiye izvi bcause wataurwa nemunhu yeye zvakati zvichokwadi inini kazhinji kacho manje handiwanzoda kuenda ndichitaisa macomments bcause unoziva kuti ikokwekwepa kuti harege ndinzwa kuti vanhu vanoti chii zvechokwadi unosangana neimwe kuti unogona kuti makitara ndichada nditsvage mubasa
Saka kungotarisaka uchingoita zvokuti famba kungotarisa maviews chete kuti ona chinhu chaonekwa nevanhu vangani. Boza handidi munyeperei. Ichokwadi chaicho kuti munhu anotaura zvinhu zvokuti iwe pachako iwewe unoneta. Unopinda kana neweka. Yekuti unotosarenda kugitara kuti magitara aiwa ndine chinda kusiya. Saka mweya uri mune vanhu chii chinombokonzeresa kudaro naye Mukoma Franco? Vanhu vanenge vachiita zvakanaka wotanga kutanisha zare munhu zvazodai. Vanenge vachiita malikes here kana kuti kutsvaga mbiri kusaka. Aiwa vanoita malikes pa. Pepa vanenge toda chi malikes. Because mukanyatsotarisa kuti munhu akanyora uyawe. Haana kuti Franco arwara. Akati zvanzi. Zvanzi. Kwete kuti Franco ira se zvanzi. Ko unogonyera zvanzi se. Zvasina kuona iwe. Boza fana kuti izvezvo right up. Vese vakati ndakafuna vanhu vakawanda. Vakawandisa chaipo. Kuti so kuti sei. Ndikuti saka iye anonyatsofira semanje kuti vanhu vese vauka. Vakazozwa kuti kunyepa. Izvozvo. Unobvunzwa kana vanhu kuti nego wasvika pakuvenga munhu pakumuti unomuti aita zvakata zvasina chi sei. Ukoona. Saka saka muindustry venyu makaoma. Aiwa. Boss bani pamwe pekuti uzoti dachikatereka. Unogona kuona ipapo. Ototi nakudaka nawo. Iro dinge richendeka kwandi. Pamwe rirega ka reda 2 days kuendeka. Patoka unodai so kutanseka. Unogatoita sekari mbozi. Ndo zvakafanana izvo zveshe. Akatogona munhu yenga anambe still achinyepera vanhu. Nganyepera vanhu zvisikaite. Boss vanhu panonyepera vanhu vanombaona chokwadi. Panonyepera vanhu vanombaona chokwadi. Saka munhu manje wanenge achizosumudza maishe. Ani vakazonzwa kana song iye yandikati makandiramba makandire ndimi munoita kuti ndizadzwe nemakomborero. Ndizvozvo. Andimuwani. Ende icho chiri chokwadi. Sure. Because iwe ukavenga munhu asina kukutadzira. Mwari vanozvibvunza kuti nei munhu uri kuvenga uyo akutadzire. Hapana chakakutadzira. Saka anobva pama blessings kune wacho ye. Wokuvenga wacho ye ndio Mwari vanosumudza. Saka pakashata aiwa ndinotenda. Saka pamunenge muchiimba Mukoma Franco majaivha achiri kurohwa here pa? Zvakanyanyisa. Zvakanyanya. Muchiri kutotamba zvokutori sedebo inonzi chiyai? Sedebo. Ndakatoimodifya zvokutodarika ipa. Okay. Zvokuti Saturday pamachipisa pane pakaipa. Saturday tukubata iyo. Pajesenda pamachipisa pepe. Ipapa. Vachauya. Vachaonerera show. Mawani. Mana. Zvatikanza zvitowa murume hazo chokwadi gato kuti handiperi zvekumhanya. And apa akutowedzera that kuti adaisoka. Akutokwira wese. Saka mazviona mani. Saka pamashows zvakamira sei mashows muri kutorowa damba refu muchienda? Mashows tukuita tichirowa apo nepapo. Kozoti mamwe acho patinozoshaya pepa. Unonge wanyatsoona kuti marongerwo anenge aitwa zvinhu ka. Nyatsoona kuti kugara kuri nani. Kandi kuti tidai zvichizokonzesa zvakati. Alright. Asi zvandataura nditoti haiko zvinezvi pasi yatavaka yanani yekuti wega unyatsoroziva kuti ukatoona pamwedzi wega tokwanisa kuita 2-3 show. Pamwedzi wega 2-3 show. Mashure kuzvanga sikaita sima. Ndopanozoona kuti sakana zvekuita se zviri kukwira. Alright. Aiwa ndinotenda Mukoma Franco. So thank you very much. Nekuuya muchimboonekerawo pano paTichka MTV vanhu vachimbokuonei kuti Mukoma Franco wachitoriko zvechokwadi wasi kumira. Vari kutotsudzura vachienda. Chokwadi zveshuwa iyo. Ende ndikuya nazvo. Anditika. Andimuona panokutaura kuti pane rimwe gospel. Pandikabuditsa song imwe yacho 1. Kune vanhu vakanditi wangu aukwanisi here iwe already kuti wabva muri gospel. Achitanzai hatisi kuti siya isungura. Because gospel yautorera apaka yatoratidza kuti unogona kutora gospel imwe inotyisa. Saka ukuwa ndikati rega ndimbozama. Ndosaka ndakatozoti palaunch papa
iyo ichi yegospel yacho nesungura dzese ndopa dzichabuda ipapo. Okay. Muchadzikanda dzese ipapo. Ipapo. Saka album resungura rine musewe rinenge rakazvimiririra, regospel rinenge rakazvimiririra. Alright. Nechokwadi. Aiwa, tinotenda mukoma Frango nekutsanangura kwakanaka nekunzwa kuti zvinhu zviri kufamba sei. Saka matiuimbisa mukati gore rino harisi kupera kai. Harisi kupera. Boss pasara zvidiki chete. Okay. Zvangosara kuti zviteshi kuti boy. Otherwise kudenda katobuditsa. Okay. But mukona kuti sometimes unosangana nema challenges ekuti anokwanisa kumboita se kudzosa kumashure kudeso. Okay. Asi ndisaka ndichivimbisa nditoti gore riro rinoiri. Ndichita se chabuda. Ende ndichitovimbisa kuti date ndichazotaura tatopolish. Tatozoti ayo studio kwese kuita se zvanaka kwapera. Nekuti ndikada kuti nditi date nakati yozosvika date zisati zvapera uko ndaita nomuna unyepa stay one kudai. Okay. Saka inini ndotongoti tichazisa date kana tapedzisa chi asa kusikure padhuze ipapo. Alright. Aiwa, ndinotenda mukoma Frango. Right. Pane imwe nyaya inenge ndakanganwa kukubvunzai. So pane mukomana anonzi Nathan. Ndikuona mufana ari kupusha singaite. Mufana wenyu. Ndoko makabva mamukanda pamedia futi kuti afambise basa. Kuti afambise basa ipapo. Mufana wega. Amunongozoti iko zvinezvi munomuka. Mufana wega. Wawanda ichokwadi pakutamba mapiano aya. Ishuwa. Saka iye ndo zvaitoita. Okay. Ndikatogara naye pasi. Ndikamuonesawo semwana kuti bo zvakutete kutamba maichi bo. Asi ndatonyatsofunisa kuti unoziva kuti music yakutamba iyi haizi music yedu. Ndizvozvo. Ende iwe hapana pauchatamba mapiano kudarika varidzi vayo. Ndizvozvo. Saka iwewe handisi kurambidza kuti usatamba mapiano. Iwewe chisanganisa rumba museve zvakaita se zvakadai kuti usangobhesa kuti mapiano chi ndo pandikazotanga kuita se kubika ipapo kuti ikoko museve kwacho ndoita se da kudzidzisa picha napicha chobata kudai chobata kuita kuzosvika chapo chaipo pandoda kuti uite se usvike bosi asatanyatsa kusvika chapo chaipo pandoda kuti asvike. Alright. Zvokuti ndinotoona kuti anekuenda nenyika kwaita ndichitoti kopa achazosvika pandikudai kuti asvike zvinenge zvapa anenge ari mawani. But hazvinhu zvinodadisawo sese ichokwadi because haininiwo kana nene akutondidadisa mba ishuwa kutodadisa sukiri because ndomisa pajoku chaipo zvati kuita izvi ita izvozvo so because iwewe uchiri uchidiki saka mabata zvese zvazvira se uchazozviona kuti mahwani autohaiunza ayo kwakati aenda kwakati akutohaiwa nevanhu achitondotamba. Saka nhasi mukoma Frango kune imimi kuti mwana wenyu muzotange kuona kuti anofarira zvekutamba aitozviita ari mudiki achitamba achididi akatobvira kare kadiki chaizvo muchibva matanga kumusapota aitobhuya mumafamily show ndichiri kwamudharale kwege aitouya mumafamily show paipai akatouya aitouya pastage kuita se kototamba but wega unyatsoona kuti aiwa akati samugei manje apo ndozonyatsomubatisa eji ayo saka akazvibvira kudhara ende zvandaita chaizvo ndo zvaari kusheita wepambacho ndaitotsvagwa kutonzi mwana arikunzi imi kune pati musero akaunganirwa nevanheke ene muno get on ende wotosvika zvichokwadi watoona vanhu vese kuita chisekondary 1 ndichitamba ndiri pakati saka hayo ndatongoona zvinzi hanzi magesi antera tambo manje ndikumubika manje kuti anyatsosvika pane pada kuti anyatsoti kana iwe wachiri nevanoona vachazozviona shiva kuti right iko zvinezvi ndakuona sense yaita se yataura nababa wake papaya kuti aiwa fanira kuti achiite se asvike because ndito zvimwe zvinhu zvatotomuona zvasati abata. Saka zvinhu izvozvo akatongobata zvinhu izvozvo zviita zati mahwani zvatoendwa zvatoendwa
Aiwa, ndinotenda mukoma Franco, so thank you very much. Right, nhasi mauya panapa takundopendera zvedu chirongwa chedu magona mukoma Franco, vanhu vambokuonayo pano paTichCatch MTV. Mashoko amuri kuda kutaurira mafanzi enyu anokuteerai nevanokudai ndeyekuti kudii? Ndofunga mashoko andingataure. Rega nditange ndichiti ndoti mafanzi angu mundiregererewo. Pai ndakati tikubisa album March pai pandakazosanganawo nezvandakasangana nawo mamwe machallenges andikasangana nawo hai izvo ifamily netazi saka ipapo ndongoti mundiregererewo because ndaka disappointed ende zvachokwadi manga makatarisa asi ndikureva kuti kuzadzikisa tikuzadzikisa ende ndichiti rambai muchititsigira tichikupai ibo nekuti ibi ndinotipa simba ndekuti ndichashukudza kuti ndiita se munoenda mafanzi saka chinhu chako chikutombotira kudai chikutomboridzawo makadai saka ndirikupirisa chaizvo zvokuti murambe muchititsigira imimi ndimunoita kuti ndiende kumberi chokwadi nemashoko tamboatitaurirei paipai kuti sungura kudai tataedza kubatana tikwanise kuti sungura tidadewo zivuri zigoona nayo nekwese aiwa, ndinotenda mukoma Franco, so thank you very much. Ko wamwe wanoda kuzokubatayo makasununguka here kuwasiyirawo phone number dzenyu? Pana wamwe vanogona mukoma Franco ndaida kuti pamwe ndizomboitawo collab nemwe muzondibatsirawo song yangu, makasununguka here kuwasiyira phone number dzenyu? Number dzangu dzinoti 0785 210063 0785 210063. Alright. Saka ndopandobatika ipapo. Aiwa, tinotenda mukoma Franco, maita basa. Totenda. Chokwadi. Right, muri yeZimbabwe tinge tiri kumbotandara namukoma Franco tichimbotaurawo zvedu. Ndofunga matonzwawo dzimwe nyaya dzemunge musingazive ipapa. Saka so thank you very much, tinokutendai. Mukoma Franco varipo, vari available, wanoda kuwadainza kumashows, kumapati, kumafunction akasiyana-siyana. Ndofunga mazuva apfuurayo ndakambotaura nemufana wetinge tiri kutaura panapa anonzi Nathan achitaura kuti takatokwira ndege tikumboenda kuSouth Africa. Kunyepa here mukoma Franco? Makatombokwira muchitoenda kuSouth Africa matodaidzwa ikoko? Iye akatonakirwa aitoti yazonakira ngati ndikati ndikutotanga kwazi ikoko pesa tazosvika kwakumhiri kuchando ikoko. Saka wanoda kuwadainza kumapati, kumafunction akasiyana-siyana, akumana panofarwa ipapo. Bvunzai inini ndakambowasvikira wari pabasa. Newamwe wanowaona social media imomo panofarwa, saka wakasununguka kuvabata. Namba ndo dzavadainzira, zvakare ndo dziri paskrini idzodzo. Vabatei muvadainze kumafunction. Mukoma Franco vari kupfuurira mberi nekukwenya magitare. Saka sekutaura kwavaita vativimbisa kuti gore rino harisi kupfuura, tichanzwa chingungundengu chavanenge vatigadzirira, kutya kwemeso nenzeve muromo uchingonanzvira, anonzi mabwadabudibwa mutindi mutipfu, kutya kwechembere. So thank you very much muri yeZimbabwe, tinokutendai, rambai muchitisapota. Karike kutanga kusvikawo pano, musakanganwe kusiya masubscriber YouTube channel yenyu, Facebook page yenyu, TikTok yenyu, tiri pano TichCatch MTV. So thank you very much mazvita, ngatisangane muzvikamu zvinotevera. Chisarai.